Kulendi. Ladies and gentlemen, pane imwe nyaya yekuti inoda kutaurwa nevanhu vane zvivindi ende vanhu vanodziya musoro vanonyatsoziva kufambira nyaya idzi vakaita kunge inini. Kana watosvika panapa iri first time yako, tanga nekulike nekusubscribe because ndo paCoolian TV pacho pamuri kuona. Yes, ndio Coolian TV yacho yanetsa patoners, yanetsa patown nenyaya yenews dzese dzinenge dzichiitika kuZimbabwe. Now, there is this issue iri kunetsa, Advocate Fadzayi Mahere versus Greatman. But nyaya iripo inyaya diki inoda kungogadziriswa because pane vamwe vakuzoita kakurasa nyaya. Ndakatarisa nyaya iyi ndikuona kuti Greatman akushandiswa neZANU-PF. Kuti ZANU-PF iri kunhikikinere kana kuti ameno vanhu vacho vanenge vachishanda naye handisi kuziva kana kuti idzungu kana kuti chii, but auda unozvisa pakati pemapoliticians. I don't think kuti it's a good move yavakuda kutora ikuzvisa pakati mapoliticians, because ukazvisa pakati mapoliticians at the end of the day unoitwa sandwich, ndonomunga waye papa. Advocate Fadzayi Mahere semazuva ese munhu wekuti anobuda achiprovoka ZANU-PF achitaura kuti zvinhu zvamuri kuita zvakashata ende zvakadhakura pakati nepakati achiexpose each and every day. Saka akabudisa this post achiti you can't run a nation on handouts. If you truly care about persons with disabilities, ensure the depth of social welfare is funded so that all who need help can get it without having to bootlick or beg on social media. We need new leaders. And this issue yakabhayadairwa nemaZimbabweans akawanda vachitaura kuti ko vasingafariri ZANU-PF vachashaya rubatsiro here. Itaika zvesocial welfare zvekuti munhu wese anenge ane matambudziko akaita seiwayo ekuti anosangana neurema, vanenge vasingakwanise kuzvibatsira, vasingakwanise kuafford vaya vanokwanisa kungonanga ikoko than kuti mimoti mozvipembedza muchiti mabatsira vanhu manhikirikina, but vanhu vamabatsira vacho vanhu vekuti varitori on social media masocialize nakudhara. Saka zvamaita izvi zvineka kusameka sense kudhara. So ipapo Greatman ndo pakabva atonyora tsamba ipapo achiti dear Advocate Fadzayi Mahere, I hope this message finds you well. I truly believe that your leadership has the potential to bring positive change to our community. As a leader, I humbly request that you lead by example and demonstrate your commitment to serving others. I'm reaching out to you on behalf of Greatman Foundation, and we are in need of wheelchairs to support individuals with mobility challenges. If you could kindly consider providing 20 wheelchairs, it would be a tremendous contribution to our cause. Your support would not only be a significant help to those in need, but also demonstrate your dedication to serving others. We believe that true leadership is about empowering others and making a positive impact. Thank you for considering our request. We look forward to your response. Apedza zvake Greatman. Honestly speaking, inini handione zvisine musoro kuti tosvikere paextent senyika yekuti takudhimanda zvinhu kune macitizens. To me it doesn't make sense. I have respect for Greatman zvekudaro nezvinhu zvaanenge achiitawo neimpact yaari kuisa musociety handiti. But kana zvinhu zvakusvika pakuti wakuisira munhu uchitanga uri kudhimanda because wapuwa zvinhu naMnangagwa, wakuda kuuya kune mamwe maopposition, wakuda unoita that way zvineka like you know, if you guys still remember zvaitaurwa na Wikine ugoro rine riya zvikanzi zvinhu zvacho zvikangoita kunge kakufosa so hanzi zvikangoita kanenge karafu kunge kakufosa sezvaGreatman hapana chinobuda, mazino chaiwo. Good luck. Uri kuona kuti even the biggest chigananda chakatotaura kuti aiwa no uniwo hatiude izvozvo. Chii chakadaro ichocho hazvisi zvekuita is by force kana kuti because inini ndakanhingirikina ndakaremara saka it's a must, you have to give me. No. Hazvishande zvida, life hazvishande chidaro. Munoona kuita chimwe chinhururani chisina musoro wese, but it doesn't make sense. Kune vamwe vanhu vacho vari kuzonhingirina mukuvadzidzisa chii because they end up vakufunga kuti munhu wese anenge ari able-bodied ari kuvakwereta. This is not right. This is the responsibility for the government. Ndo zvinhu zvatofana kuonesana. Government must take full responsibility as vanhu vanenge vakaita seivavo vanoda help from the government, because mari government haisiye munhu, not from the citizens, kuti because you are a public figure, because you are opposing ZANU-PF pane zvayaita zvekubatsira izvi, saka iwewe chimboti pawo. Guys, ndo zvacho zvinenge kakufosa kacho kanenge achitaura kunzi kanenge karafu so hazvinyatsobuda. But ndiri kuona
award winning journalist Mr. Hopewell wekwachingono ane zvaari kutaura panapa, ari kupindura on this issue iri kutaurwa panapa na Hope na Greatman iyoyi post yake achiti I have a great respect for Greatman energy and work, some of which I have posted on my pages. However, you do not demand donations from a private citizen as if they owe you something. Wheelchairs are a national responsibility. They must come from a functioning public health system and a working social welfare department and a government that actually serves its people. Fadzayi Mahere is not the Minister of Health. She is not the Minister of Social Welfare. She is not the government of Zimbabwe. She has no obligation to replace the failures of those in power. The entitlement mentality is exactly why politicians get away with incompetent citizens, beg individuals instead of holding the state accountability. If Greatman wants wheelchairs, he should take that request to the Minister of Health, Social Welfare, and the countless ministries that may blow money on useless luxuries instead of services targeting private citizens because the government is collapsed is not leadership. It is desperation misdirected at the wrong person. Because when nyaya iripo ndekuti mukada kuita kushandiswa zvisina basa, ZANU-PF inongoramba iringori ZANU-PF inyaramba ichingotadzira vanhu, ZANU-PF icharamba ichingosiya pasina chinhu chagadzirwa chinobatika chinoitika. Nyaya inofana kungoningirwa na team resocial welfare, do something, gadzirai special grant for vanhu vari disabled. Asi responsibility yema citizens mamwe, irresponsibility ye government. Kana vari kuzvitadza ngavape vamwe vakwanise kuita. And it's an insult, you know, zvinomakisa kuti mushandise munhu akaita saGreatman kuita zvinhu zvakadaro, because ngoti Greatman ataura zvinhu kuti imimi ana Mnangagwa zvamaita izvi zvekuningirikana, but munofana kunge muchigadzirisawo something kwete zvokuti vanhu vazobega vaite bootlicking on social media, vazouya in the name of 2030 Mnangagwa ari kudeliver. No, uyu ndo paakutopinda wakutoda kuti ngari kushandiswa kuti aiwa imi nzvimbo tipaiwa 20 mawheelchair. I believe kuti it doesn't work like that. Tese titori nevamwe vanhu vekutoti vatinotoziva vakawanda vari in need. Saka kana tichifighta, we are not fighting kuti Ningirikini, yes, ari kuitawo zvaari kutoitawo zveningirikini rake, but pane mapoints azosumudzwa araiswa naadvocate Fadzayi Mahere achiti chinonetsa ndechekuti munobvuma kuvharwa netwunu. Pamakaenda ikoko makadii kuenda neposition paper inotaura kuti gadzirisai zvakadai nezvakadai, e.g. bvisai mataxes ema-assistive devices, open social welfare offices in all provinces, hire dedicated disability officers in the civil service, create a disability fund to buy wheelchairs, hearing aids and braille equipment for those who need it, provide welfare grants, use sign language in official comms, create a disability register, assesses needs and give welfare support, etc. Instead of doing that, makanovarairwa and instead saying 2030, now we are back at square one yekupema. You cannot run a country on handouts. Don't let politicians use you for their own agendas. Focus on building a nation that works for everyone. We need new leaders. That's advocate Fadzayi Mahere. Because you know that usade kuningira por kutomhanya ipapo in a normal country inoshanda zvakanaka, that Ningirikini iri kurarwa na Greatman ingadai isingato exist. To be honest with you guys, maybe inenge chito exist ukuthi kana takungoya kunopai ma groceries, not my wheelchairs. In a functioning country itori boja zvezo, aiwa unototi andikunobatsira hangu vanhu vari Ningirikini abi angu ndichionawo kuti vane matarenda here, vari kuitawo zvakaita sei, vari kuitawo maprojects akaita sei. What is it that they are doing? Kwete kuti tikuda kutombotsvaga titombori kusquare zero kuti tikumbirawo mawheelchair. No, that's not it. ZANU-PF ndio iri kutotadza kuita zvinhu izvi, ndo vari in charge, saka vanofana kuudzwa.
but maybe inini nezvivindi zvangu kana nechimonya changu chekusatenderera panenge patobhaizwa ini totarisa kuti iwewe you are wrong pakadai so apa it's not a must kudhimanda zvinhu kumacitizens. Dhimandai kune vanhu vari mugovernment. Ndo pamuri kutodena hasha dzekuti makuda kutoramba uchitooneswa kuti akupa because akupa mahindra. It's nothing that mahindra, it's nothing, because basa rauri kurova ibasa riri kufanira kuchiitwa negovernment yacho iyoyo. Ndo riri kutofeila basa. Mapoliticians vari kungoya vachienda ende vachitofunga kuti that ngirikina haina basa, but iwo watoona gap ukanzwisisa nekurwadziwa because uri kurara uri mumafootsteps, uri mutsoka dzavo, but government haina basa nazvo iyi. Instead yekuramba makadzvanya that same government wakutototeke nevanhu vari kutotraya kutoti government yacho ite order. To me it doesn't make sense, because hatiti munhu aopposa government pane zvimwe zvinhu zvekuti zvoda kuti igadzirise, iwo wakutoti hayewa iwo chimbondipa chakati unhu wakadaro pfungwa dzacho dzichiri kushanda mushiri nevakomana, kana even team racho rekuti munenge muchifamba naro zvibo here amwana kana makudaro hazvisiri izvo. You are wrong. Even I know that most of the times you watch my videos muchikomenta zvamunenge muchida, but you are wrong. Anyways, ndingazonzi ndinonyataurisa kana ndikunyalaudha, regedza ndigumire panapa, but before I disappear regedza ndingozivisa maZimbabweans kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterawo company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, as long as une passport iri valid, bata company inonzi education research vanokubatsira ndoshasha. Ivo ndo vanogona kuita basa iroro manje, ende hazvitombotore maminutes, hazvitore nguva. Uri kwauri vari kwavari. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Handisi kuda vanhu vanouya tanga vasinganzwisise zvinhu zviri simple. Ndiri kuti asina permit yekushandisa munyika, pane inonzi work permit inopiwa munhu ari kuenda kubasa, neasina permit yayo yakapiwa vana kuti vastudy munyika vadzidze vachinge vachienda kuzvikoro. But ungori nepassport as a visitor, as an investor or something else, kana iwewe zvauri unokwanisa kuvhura company, but unobatsirwa necompany kuvhura company. Company inobatsira vanhu kuvhura macompany inoda kuti unge uine passport chete iri valid, inonzi education research. Handichadi kunzwa vanhu vanouya panapa vachiita chidofo chisina basa rese kuti saka muri kuti kuvhura maningirikini without papers. That's bullshit. Hatiteerere zvinhu zvisina basa. Tiri kutaura kuti vane mapasipoti avakapinda nawo acho ari valid munokwanisa kuregister makambani, munokwanisa kutowana maFNB business account. I think zviri zvakajeka izvi. Handidi kuramba chiona vanhu tiri kuona varamba vachidzoka vachibvunza mibvunzo nhando. Meno mune mauda kuti tibva takungokubloka ipanapa musadzoke futi, because muchakanganisa vamwe vanhu vari serious nelife. Hatisi kuda vanhu vanongotaura zvinhu zvisina nebasa rese. Vanhu vari serious, tiri kuda vanhu vari in need, vanhu vari kushaya kuti tovobatsirikana sei, vari kuda kuti life iende kumberi, vavhure mabusiness, vavhure macompany, vaemploye vamwe vanhu. Even pamuri kushanda ipapapa uri kutoda you need someone anozongosumuka kuti ndakutombovhura chikampani chakadai so. You never know, mangwana life inochinja, because mabasa acho amuri kuya muchitsvaga nda kutoramba achicreatwa. Saka ndo vatiri kuti chiendai kueducation research, mune passport iyo, especially takutopinda December kudai so. Education uchi baba.